takanyatsotenga fodhla dzedu dzainyatsorova chaizvo tikabva taenda nayo kumusume taiva tava 4 ini nomwe mukwasha wangu mumwe ari kuDurban uku. Panapa takanga tiri mukudzana ya havana kuona kuti pane pandambonosvika ndikaona dzimwe fodhla dzairova zvisingaiti. Vakomana vakangovona ziso rangu kubva mugweru riri chipembere. Nina handinambovaudza kuti vakomana ndakatakura zvimwe zvinhu zvinonaka zvisingaiti pano pandiri. Aiwa musimudze chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse zvaona zvinoitika munomba chese chine nyiko yakaipa chishaye ziva unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndakaiso ndinangendirere chinorongwa nemando wanzile nemone munondo wacho chimanya zvimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka penya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamuchasimudza vamwe mukuru vatira tichifamba nemuzirodi zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. zita timusani mulambo mafanise tisingapedzi nguva katipendere muepisode yakasi saka ndangotaura ndikuende Johannesburg netsoka ana mai ndobva ana mai vanga vari kuvaitesa musika ndobva vatozvirwa tsitsi ndobva vanotengera 2 liter yecopi. Tapiwa zviyo tabika doro paya. Doro rakawanda rakapiwa vanhu vehama vaya vamwe vachaimbomwiravo vaya kuti wainditi handiti aimboenda kungomedza vamwe. Unenge wonditi munongovuya nejamera rake ungomudirira. Uya nezangata rake unongomudirira. Mari yakabuda ipapo yakanga iri shoma manje. Tikaona kuti mari itoita sei? Mari iyi kuti isati pa stress ngatidzokerei tinoidla futi. Takatora mari ya tikaenda tikanoidla kumusume takatozonotenga maskadi nayo manje mari iyoyo because yanga iri shoma. Tikaona kuti tikaramba takaichengeta mari nyangwa kuti tinoisubmita koinomutsa hondo zviri beta titongoita madhiri ekudla mari yacho haipo haina kwainotisvitsa tonoti chii kuna mudhara. Takaindira kumusume takanyatsotenga fodhla dzedu dzainyatsorova chaizvo tikabva taenda nayo kumusume taiva tava 4 ini nomwe mukwasha wangu mumwe ari kuDurban uku. Vanhu vati vachiya vakaita varungwa musope vanomati machii ari kuDurban uku mukwasha wangu futi iye anga akashayikirwa navabereki vake but tanga tichingori musame area saka taitongoita senge family. Ini iye nomwe mufana wangu ari kuRustenburg naBlazi tikati vakomana hande tinoidla mari handiti tonoidla takaiindira kumusume zveshuwa tikanoirova mari iyoyo ikapera tikati vakomana zano nderipi apa pakaita 3 days mudhara vakangotarisira kuti takatongoona kuti mudhara takavanzwa vachitaura zvanga zvava ziva zvokuti kana todzoka kwatovhaka hatikanzwa mudhara vachitaura kukicheni hatiindiko tozoenda kotsvaka sadza vanhu vadini vabva ikoko kukicheni ikoko tikati majira aya takanzwa mudhara vachitaura kuti vakomana ava ndakangovapa mari iye zvino havachabatiki kana kuti vari kurongei kana kuti vari kuenda Joni kwacho hatizivi kuti vakawana mari iyi kana kuti chii. Rakazosvika munzeve shoko rokuti sisi vedu vauya variko kugweruko vakadouya kubva kuBotswana. Mazuva iwawo kwakusina mafoni ekudero kwaiva namafoni aya ekuti waiwana munhu 1 ndiwo wakanga ane foni. Tichibva tazama kuti titsvake kuti tingamubata sei kuti kuno kumusha wakadomirigwa izvezvi taiziva kuti une mari. Akati no ndiri kukwira bhazi mangwana acho isu takangonoti mudhara vachingonoti vati tipinda mukicheni chitora sadza makuseni vakamuka pamba pasina vanhu takamuka tiri kumusume kusvika mabhazi avuya kusvika iye avuya wacho
chibva tamutora chibva taenda naye kumbati. Shoko rokutanga tisina kumhorosana takangotanga kumudza nyaya yedu kuti iwe takapiwa mari namudhara, takapiwa mari zviyo zvekuti tibike doro, saka isusu toda kuenda kuJoni, iwe tipe mari tonoratidza mudhara. Iwe kana uchizotipa asi tenge tambovaratidza todzoka nemari yawo tichengetera wozotipa tava kudii kuinda, sezvo iye anga uyavo nechirongwa chokuti ndoda kuti hazvanzi zangu mudii muchiinda wokuSouth Africa. Saka mari iyoyo takadogara taitora iye asati ava neurongwa hwokuti unoda kutipa mari. Tikangoestimate kuti doro zveshuwa kana rabikwa rakadai rofanira kubudisa mari yakadai. Takangoti tichisvika naye asati amhorosana nemudhara, takangoti mudhara toda kumbotanga takuratidzai mari iya yakazobuda padoro. Mari yakabuda padoro ndeiyi, but isusu iko zvino tava kudii kumboichengetesa sisi, vachazotipa kana todii tosumuka svika hai magona. Vakagara takagara 1 week tese navo kumusha ikoko sisi. 1 week iya yapera zvikanzi aiwa imwe hamungangoendi, ndoda kumbokusengai mumboenda kuGweru mumbonoona pandigere nekupusha wokwandoita life. Hazveshuwa anopusha munhu yeye adero seizvozvo. Taenda kuGweru kuya zvikanzi pa3 hwenyu takaenda inini nemukoma wangu nomunin'ina wangu ari kumashure. Zvikanzi inini tarisai pamba pandigere zvinhu zvandinazvo, hapana munhu anosara akatarisa zvinhu. Pa3 hwenyu ngapasare 1 of which paitosara uyo ari kumashure wamudiki wedu tese. Chibva tati ini naBlazi tisu tava kuinda, chibva tatsvaka umwe muzukuru wedu ari panitava Zimba, takazomupa zita rokuti Zhira. Patasumuka ipapo sisi vakati tikati isu tava kuenda. Panga pana kukura kurerwa KK yaibva kuHarare ichienda kuChiredzi. Tikati ndoratoda kukwira ronotisiya pangundu, painzi pangundusburg Ngundusburg pa10 of Joza, ndo pataida kunosara ipapo. Paine Joy kapa ende suti mazuva acho iwowo zveJoy taizvida. Joy taitoenda naro zvokunowira naro mukati chaimo kuti taitoita zvokutoda ropo yekubvisa muJoy, kutoita zvokusunga netambo yekubviswa muJoy. Tasvika pangundu paya, hatina mboziva kuti pangundu pachanakidza kudero. Takanosvika pangundu dziri kuma22 Maskati. Takanosvika kwavo kumanheru kumafufu. Vakomana patakanga tiri mukudzana aya havana kuona kuti pane pandambonosvika ndikaona dzimwe fodha dzairova zvisingaiti. Vakomana vakangoona ziso rangu kubva muGweru riri chipembere. Ini handinambovaudza kuti vakomana ndakatakura zvimwe zvinhu zvinonaka zvisingaiti pano pandiri. Mazuva iwawo zvainaka bhozi ndo yanga iri hobby mazuva acho iwa. Tabva paya ndati tagara pane chigwizi ichi, handonoona along Chiredzi uchienda kuChiredzi uku ukatena uchienda kuChiredzi pane pakaita pachisango chiri apa kuleft kwako. Takanosvika ipopa ndikati vakomana mbovirai ndimbokuisai zvandinazvo. Zvikaina Blazi kana pano pane rimwe bhebhi rangu ratakambosangana naro kupi we. Taritsvaka tariwana. Takazogarapo zvepekwangundu. Pekwangundu ndandisingazoti ukakwidza wakadai so pane rimwe tsime risingaperi mvura, rine mukombe wokuti unonosvika uchiteka naro mvura. Takagara pekwangundu tikasara nemari yekusvika kuBetty Bridge chete. Yekungosvika kuBetty Bridge chete. Ende yakatosvika zviri zvemutsutsuru kuBetty Bridge kwacho. Tabva pekwangundu paya takagara kunge 4-5 days pekwangundu. Tabva tati Betty Bridge. Sisi vakumukadzi waBlazi vari mubridge. Taenda kumba pasisi vemukadzi waBlazi. Blazi vanopaziva kabhozi munhu wewe waingogara achiita ma2 and fro ekuinda nokudzoka. Tabva paya tasvika kwa maiguru kuya. Maiguru vamunhu vanongomingilavo dzake, imwe mungozvimingiliravo dzenyu, mungozvioneravo Betty Bridge kanyange iri hama yako unongozviziva kuti kana wasvika pamba pemunhu unongovata pazha, unongopiwa machira uri safe. Tava kugaya kuinda manje. Mari yatakasara nayo change yedu yakakwana 20 Madison panguva yacho iyo. 20 Madison. Tatenga 20 Madison yedu tikati vakomana mangwana todopinda. Tava kudodzokera. Akakamuke chituka tava kudzoka manje. Inini ndaiva naBlazi vanga vandisiyira rimwe zibhurugwa rimwe ranga rina maside pockets nekona shoe yanga yakanaka ane vhesi ndakapfekawo zvakanaka panguva yacho iyoyo, but kona shoe manje. Tabva
tati vakomana ngatipindei murodhi. Handonoona takabuda takadai mubeti bridge, rodhi iyoyo handizivi kuti takafamba sei, but takabuda netsoka nokulocation tichibva tanodai so kunge tiri kuenda kwana Chivara kunana Pandamainu. Takanokrosa usiku tichibva tafamba. Handonoona rodhi inoenda neku Old Days uchibva paMessina inongoti uchidai so pava neSediva truck stop ndopa zvakaya tichibva tati no guys apa ndobva patiri kutotangira. Takangototi tichinoikrosa rodhi iyoyo huri usiku, takangonoti paLayby hapana iva nemari. Takangonoti tichiti paLayby tichiwana pane zvimatekaway zvakangosiwa vanhu vanotenga chikafu chavo vozongotiwo paLayby vodi vanga vadla mupunga vangousiya mupunga uvori uyoyo unooma kuita dombo instead yokuora. Kana ukarohwa nezuva zvakanaka wasiwa dziri mhodzi dzisina kunyanya kudai so unoora. Kana wakawanda wakadai so ukarohwa nezuva rinopisa riri koko unooma. Taitawo kumunyungira mupunga uwoyo wanga usingatsengeki namazino. Chibva tajamba waya chibva tapinda munjanji iyi inovuya kuJoburg. Njanji inobva kuMessina yeye. Tatosiya Messina kumashure tava munjanji. Makuseni wangu takafamba baba, takafamba tichingotevedza njanji chete. Takafamba tikati tava kuda kunosvika kumwe zvinzvimbo zvacho handinyatsozviziva zvomapurasi, but kumberi kwedu kwakanga kune murume nomukadzi. Tainyatsoona kuti idzi tsoka idzi, bhozi chinhu chatakatanga kuona bhurugwa remukadzi rakangosiyiwa pasi. Vanhu ndongangavona kuti kuda ava kusvuka here, rikangosiyiwa. Tikatanga kufamba, takafamba ndofunga zvekuma 3-4 kilometers tikaona chekasi ranga rakasungirwa pamuromo wanga uri mutakura wenyimo. Tichibva tautora zvokuti wava nesimeli zviye memakaguta paya. Tichibva taurova mutakura wenyimo uyo. Tichibva tafamba tiri munjanji. Manje tanga tava kuda mvura manje. Mutakura unodisa mvura manje. Mvura takangomwa mvura makanga muchingotibva tsvina namakudo ipapo takatonosvika tikamwa mvura. Vanhu takanga tichizvivindisa zvazvo mvura ina ng'anga. Tikati tarova. Takarova kukanosviba. Kwakanosviba tava kuda kunosvika kumaupani. Kune kumwe kumapurazi kunonzi kumaupani kuzasi uko. Pane rimwe zidust road rokuti rinogona kuenda zvokuma 15 kilometers rakadai so riri straight so. Kuzidust road ikoko takasangana navamwe vakomana 2 vakanga vane chisaga so. Chisaga ichocho chaiva namagaba, chakanga chine upfu, chakanga chine zidhogwane zisupu riri. Rikati komvura choiwanepo. Blazi vakati paripo pamwe pana mawindimiri pandinoziva, asi tinodofamba. Takasvika kumawindimiri kuma-9 usiku. Tasvika kumawindimiri kuye tikanosvika tikateka mvura muzitenge muye namagaba. Tichibva tabva paya tichibva taenda pasi pebridge. Tikati hatidi kuti moto udini uvonekwe kure, tongoda kuti moto udini uvonekwe tingonorova imwe yeye. Zvinhu izvozvo handifungi kuti zvakaibva. Zvakangonzi vhavha zvichibva zvatokutirirwa pasi. Vanhu tichibva tadodla ndokwakadova kuparadzana kwedu netimu iroro. Bhozi takangozoti fambei. Blazi nzvimbo dzose idzodzo munhu waivuya kujoni nokudzokera nokudini. Hapana nzvimbo yanga asingazivi kuti apa panogarani. Akataura kuti pakadai so, tikafamba tikasvika pakadai so, panogara mumwe muchinda anonzi ningi kumaraini kweduko. Panoitwa zvamanwiwa. Tikati no problem, ngatifambei. Tapusha makuseni aya. Takanotiwo kuchinosvikawo zvokuma 88. Takanga tichisvikawo papurazi pevarume ivavo. Tasvika papurazi revarume ivavo, takatambigwa zvakanaka. Tikatonzi vakomana pindai muno mukati. Tikavharirwa mukomboni zvikanzi pano murungu unongosvika anytime. Saka mofanira kudini? Kugara muri alert. Tabva paya tageza. Tadii tapiwa chikafu. Takazoti tofamba baba, mangwana acho yanga iri Monday. Bhozi takasvikapo iri Sunday. Monday takati tofamba ipapo, takarova musi weMonday, tikanopinda pakati pemakomo apa kana makambofamba netrain kujamba road ye Old Days, wopinda pakati pemakomo
unobudira pachikwarani pamagaraji ana padziri munana chikwarani muvhenda umo unenge wava kutarisa Lois uchiiti iyo iri uko ya takanosvika paito lodhi wamarori majecha chiimwe yai tikatongonosvika tichipindiravo mumajecha imomo zvikanzi no imwe vakomana mungambolodhi jecha mumwe munhu akatotaura kuti inini ndine rimwe basa randinaro ramarabhus mazitaraya aida kuti aparadzigwe payadhi hairoro iranga riri jere baba taipika ipapo takasengwa zvakanakanaka tikanosvika murume uya akatipa magaba ekubika spinachi namagwiri nechichi tabika manheru zvikanzi mangwana bhara iri piki marabhos aya munomatanga muchibva kuwaya uko muchiuya uko haana kupera same days haana kupera anga asingaendi kure but paigwadza rabho ranga raka takarova ipapo taishandira mari takarova 2 days takapiwa mari takapiwa 30 rand 10 rand tiri 3 mari iyo yakangokwana kutenga takatenga 20 yefodya nemechisa nelofu rechingwa kwaona malofu echingwa aita ma2 rand panguva yacho iyoyo tichibva tati guys pano apa tava kudini Blazi vakati ngatifambei kune kumwe kwatakambochengeta huku kwekuti unotonosvika nepadhuze nepagaraji rapadziri wodini tasvika pakomboni yacho iyoyo murungu anga akaita tsotswe papurazi iroro papane makonzo baba papana makonzo mamwe angasingaiti unoziva pakawanda makonzo panoita tunhata tuya tumwe tunongoti tokuti haukaoni so haukaoni ende anga akakonekta magetsi pazishedhi iroro rokuti ukangonobata chete wairohwa namagetsi saka aiti kana akira vanhu mukati imomo hakuna unobuda because dhoo racho hauribati ringe rina magetsi haini ndikati kana Blazi panapa ina handipafariri panapa zvikanzi saka unoda kuti tidii ndikati vakomana handiemberi simba rokufamba tichinaro hakuna kwatakanonoka hatizivi kwatichawanira basa isu tiri kutsvaka basa ngatifambei tikafamba takangobuda purazi iroro zvikanzi naBlazi ngatipinde mulocation titenge lofu rechingwa ndofunga tatasara netuchenje patakatenga fodya atenge lofu rechingwa nemasweeted tapiwa nemvura vanhu vaitoziva kuti kuna mazimba tadzokera murukova zvikanzi nzvimbo inoyi kune murungu unonzi Bhaudho kunofamba usiku takakwera takagara murukova takadozvilezera zvedu tichidla chingwa chedu timirira time yakazonoti yava kuti kuma7 Blazi vakati vakomana ngatichikwenyai takafamba kusvika takanobuda kwainzi kuno Bhaudho hachasviki that was 4 o'clock in the morning tichibva tapinda pasi pebridge tikati vakomana ngatimbozorodzai tsoka tichibva tazofamba tichibva tapinda mune imwe komboni yomwe muchinda wavaizivana naye anotobva kumaraini kwedu kuna naronda uko kudhuze ikoko kwedu ikoko aishandawo papurazi inzvimbo dzaifamba Blazi vangu dzose idzodzo taitofamba nemunhu aiziva kwaainda ende inzira dzake dzaajaira dzokufamba netsoka saka tadero seizvozvo tibva tati no rega tidini tapinda paya murume uya akati vakomana ini ndinokukirai nepanze because varungu vangu havadi munhu pano vakawana dhoo risina kukiwa nepanze anotokava takibwa nepanze tasigwa madhirora kwakune madhirora ayainzi BB aya takangosi chipeki cheyelo so tasigwa madhirora nefodla dzedu dzechikuru nemechisa dzedu zvinhu zvese munandi kana takadodero tiri bho hatina kana stress tiri bho tabva varume muchinda uya akangoti munoswera pano manheru mofanira kudii kubuda kuchingonoti tichibva tadini tabuda tava kuda kudini kuvuya kuDandron manje kusebera kuDandron tikarova hatina kuzonopinda muDandron hameno chimwe chitauni chiri nechokumashure uko kweDandron uko usiku ihwohwo hwatabva ihwohwo takazonorara pasi pebridge ini ndakarara musemubridge nemukoma ndakatorara ndiri padhuze nemukoma wangu iye wandoteverana naye muzukuru wangu wakararawo pake ari ega tikabva tamuka tikabva tarova
tichibva tanosvika pane chimwe chikomo so taisati tasvika mudhanturoni papurazi ipapo tichibva taona vanhu vari palunch tikati vakomana ngatimbopindai apa. Unoziva kuti vanhu vekwedu vanga vakafararira. Tichibva taona mumwe mukomana wekumaraini kwedu akati vakomana kwamuri kuinda uko pane kuchazodiwa vanhu musi wa26 October kwekununga magwiri paarea iroro but mogona kudini kumbonokunzwa. Tichibva tabikigwa sadza palanchi paya nespinach. Tabva taenda kupurazi kuye tanosvika kupurazi kuye zvikanzi vanhu tinotova ne2 weeks kuti tigozovatora. Isu 2 weeks kwatiridza dzakatiwandira. Isu taida zvinhu zvaida kuti gaga tichifamba. Tabva paya tafamba tasvika pane chimwe chikomboni tikati vakomana tinoda kugara pano. That was Friday. Pakomboni ipapo takasvika vanhu ivavo vanga vane rudo. Mukadzi anga ari wemuno, muchinda anga ari wekuZimbabwe. Kondakta wacho akamboita kondakta wekwakumukira. Saka aitombouya kumaraini kwedu uko anga achikuziva kwamainona kumusume uko. Muchinda atonakirwa nesu paya. Takadla sadza nemazifisha aya anonyikwa mumafuta aya. Tabva zvikanzi no Sunday tikati vakomana ngatichifambai. Sunday ndo yazuva rataifanira kufamba kuti tinopfuura Dandroni manje. Takangonoti tichipfuura muDandroni. Tapinda pane rimwe purazi zvikanzi panotoda vanhu vanogona bhora. Iri Sunday. Ini ndikati ndotamba bhora inini. Zvika unotamba nambani? Ndikati number 6. Ini bhora ndimboriziva ndambokava bhora. Ndikati ndotamba number 6. Plus vakati inini ndotamba number 9. Muzukuru wangu wakati ini ndonhafa. Kunhafa kubata kukipa. Hanzi ndiri chikiti chacho pagedhi. Makomendi chabva paya taenda kubhora kuya takasimuka netarakita. Zvikanzi tikangonohwina uko muri kudzoka muchiuya muchipinda basa. Number 6 yacho ndaimboziva kuti iri papi. Bhora rakati richitangwa kusvika rapera ndaingonzi number 6 hatimuoni, number 6 ndaimbongomanya ground rose. Vana Blaz vakanoti tasvika kubhora kuye. Vana Blaz havana kuda kuzopinda mubhora manje. Vana Blaz vakatanga kuchimingila kuti vavone njira dzekuti tinotsvaka sei basa, tinoona ani wokuziva kunoku. Ndobva vasangana navamwe vanhu vekumaraini kwedu manje, hama dzedu manje, vama cousin sisters. But unoona kuti kana muri kumusha pane humwe ukama hwamusingakoshesi but huri ukama hwakatokosha. Vana Blaz vakangoti ndichipedza kunzi bhora zvikanzi shamari kwatiri kufamba tichida kuenda kwatanzi tisvike kugomo. Ukaona gomo rakaita chiutsi so rangi rakaita kamute so gomo renge riri kure iro. Zvikanzi ndokwatoda kuti tiinde ikoko. 90 minutes dzandamanya idzi muground idzi. Mbiri wari kutika manje ini handizvizivi. Ndakazofamba usiku ndabatigwa hembe nana Blaz ndakufamba ndiri naked muroad. Vana Blaz vabata hembe dzose because ndava kugwadziwa. Tafamba takanosvika kuye takanosvika kuma10 usiku kugomo kuye because takati chinhu chakatozonyanya kuti delay inyaya yekuti inini ndanzi ndachagona kufamba nenyaya yebhora randamboswera ndichitamba. Tasvika kuye zvikanzi basa pano rinonetsa. Plus ndakangoona minyati yacho kunzi pari kunzi 250 mwedzi wose. Ndikati inini kana but munhu achipa 250 iyo waitoona munhu akasungirira zibig wheel mudheni achidotaura bhasikoro iri ndichaenda naro kumusha richitori nyowani zveshuwa. Zvitori vati vanhu ava vanga vachishanda zviya zvokuti akapiwa vupfu nomurungu wodini chinhu chaigona kutenga ipapo aingori mafuta nemunyu. Handioni kuti paimwe wati ipapo magwiri chii it's obvious vanhu vanenge vachingoita advantage yezvinhu zvavanenge vanazvo ipapo. Tabva paya tati no mangwana tomuka tichinda todomuka tichirova pasi. Baba takaramuka makuseni munhu unenge woita seupenga takamuka makuseni tichinoti pahighway tichiona zirori rekobro. Mudhara uye akamisa wekobro akatibvunza kuti muri kuindepi. Tikataura kuti isu hatizivi. Mune mari here? Tikati hatina. Akamutsa rori rake akainda. Isusu chatati tisingadi kukwira mota manje. Tatadova nekahobhe kayake kuti ukakwira mota unosunga paroad block. Tichibva tarova tichibva tafamba netsoka takazosvika kwaiti magetsi uku. Tikati vakomana pano apa
kana mudzimu ikadambura mbereko panapa tinodzokera kumusha apa. Takadzifamba purazi iroro ranga rina magetsi uku takafamba kusvika tanobuda kumucheto kwepurazi. Tikafamba takazonoti tava kupinda muPolokwani. Anoona location yeStenini yai yezvimikuku zvekuStenini kuzasi uko. Patakapindira muPolokwani takapinda muPolokwani iri zhira yaya yekuti takanobudira mulocation. Tabudira mulocation vana vaitamba bhora kumanheru so takangoti vakomana ivheni tabata njanji yedu yekuti tava kuita keroni nenjanji. Vheni ikaona kuti ava vanhu ava dzovuya havana mapepa ava vanhu vari padhavula apa. Yakauya nekumashure kwedu isu tichibva tajambira njanji nokuseri tichibva tati nemulocation imomo vafana vachitamba bhora murodhi imomo taingosumudza chimufana chingogadzika pasaidhi apa. Speed ichibva tanopinda mugoronga. Tapinda mugoronga muye tabuda paultra city apa. Ndo patakazoona kuti tabuda muPolokwani. Uchingobva paultra city iyaiyi pamaultra city paya ukatifambe so pane mazigamutri unoona uchipedza gomo iri uchidzika gomo iri rokuenda uchidzika uchienda uko pane uchingopedza pane mazigamutri ari apa paraiti pako apa. Ukatarisa kuleft kwako pane chikomboni. Takarara tava kuda kusvika pachikomboni ipapo. Makuseni na 5 taipinda pachikomboni ichocho tikakumbira mvura yekumwa nokugeza kumeso. Takangoti tichingobuda muchikomboni imomo hatina mbofamba sterekika. Hatina mbofamba kana kuti kilomita. Vheni yakanga yambotidziganisa uko yakaviya iri mberi kwedu manje. Makuseni akadai mota yakalaita blazi vakati mota yaisi muN1. Mota iri muchirodhi ichi. Kana kuti manga ari Transnet kana kuti yanga iri vheni hatina munhu watakaona ipapo. Because isu takangoona ndechekuti ini mota ndakazoitiza yaita ndofunga zvekuma 10 meters kubva pandiri. Pakatanga kuti blazi pakanga pane dumping area. Blazi ndo vakatanga kuti kuinda imomo. Vachibva vanokuvara gumbo. Vachibva vakatokuvara. Kuchibva kwati muzukuru wangu anotori nevanga riri apa. Ini ndichibva ndazojamba ndiri kumashure. Ini bhurugwa ndo parakaperera ipapo. Bhurugwa rakasara rakabakwa kunoku chete. Uku kwose kwakusisina. Kana shangu yanga yadambuka kubva uku kusvika kunoku. Saka dhiri ranga ravapo rokuti ndichiva neshangu ndaifanira kutsvaka makavi. Ndosunga shangu. Bhurugwa handichina. Ndasara nechishoti mukati. Ndandine chishoti. Takagara musango mupurazi muye tagara. Takakwidzira nechemukati mugemu macho muye. Ukakwidza wakadai so. Takwidza kudero. Tagara pamiti manje tazembera tikati vakomana apa plani yavapo ngatichitsvaka ipe kuti tisungwe. Tidzokere kumusha. Saka todini tikati handei pamba pemurungu. Kwaionekwa imba yemurungu ko. Takangoti simukei. Nezhara yataiva nayo hakuna kwatakaenda. Michisa taiva nawo savanhu vaiti taifamba tichinunga zvisitombi zvefodya akatombounganidza todi tobhema. Michisa taiva nawo. Hanga yakabakwa pamusungo. Ngati vakomana paita hanga apa. Ini ndanisina kuvara asi ndanisina bhurugu. Ava vamwe vanga vakuvara. Ngati paita hanga ndaenda ndanosunungura hanga iya pamusungo ndaveya nayo. Ndaiva neglazi muhomwe kana kuti tairidini glazi iroro taingozvionavo ranga review mirror ranga ratanga tangonunga chiglazi chimwe chataingozvionavo. Ndatogura hanga iyai. Hanga iya takaidla ichichururuka ropa. Because takada kuti tivese moto. The moment tichipedza kuundura hanga chingovesa moto takaona chiutsi tikati apa kumana apa tovurawa navarungu apa. Tikatotanga kudopatsanura hanga yakadero. Tikadotanga kudoirova nyama iyaichi yakadero. Tikati kumana ngatidi dzava kudai so kwakutonhorera tikati ngatisumukei tichinda pamba pemurungu. Tisati tasvika pamba pemurungu pacho panga pane chikomboni chikebhini chamapuranga so. Takanosvika pachitamba zvivana 2 panze zvidiki so zvekuma 6-5 years. Panga pane mukadzi anga akagara. Pulazi wangu vakati tovela. Mai vaya vakati tikati imbeveve kai. Pulazi vakati tokumbirawo mvura nemasaini. Mai vaya vakangotangadzira chibhaketi kuti vapinde mumba.
vakangoti vachipinda mumba isu tatati vapa madziro emba papa newaya yanga yakarukwa so kana kuti takapindapo seika mai vaya vakabuda neziso vakatarisa kuwaya uko but isusu takanga tavapa madziro emba yavo takatumba takadai so mai vaya vakatotarisa kwavaitarisa vari kuwaya makumbo avo anga ari papa vachidai vakaona kuti vanhu havatovapa vachingogadzika mvura pasi bhulazi vachisumudza vachidii saka ndakaramba ndakateerera zvivana zvaitamba kuchimwe chikati uchadiyelo mani ndikati makadii ndakavatarisa kufesi vakati tiripo makadiiwo bhulazi vakangobva vatongotura mvura iya vachiisa pasi vachibva vatandavara kudai gumbo rakazvimba vachibva vatandavara mai vaya pavakangowa kuti vanhu vanotaura shona havana kuda kumbomirira kuti chikafu moda chikafu here takasara topedzisa kumwa mvura chichii ivo vanga vadodini vadouya nesadza nenyama dzakawanda yehanga yechii nyama dzanga dzakawanda ipapo tichibva tadla sadza riya kuchiti tichiona murume achijamba nekufenzi tikati varume pedu papera murume uyo akangoti achijamba achiona vanhu takagara zvikanzi mai ndichaziva kuti akati mai hani zvikanzi vanhu vavapinda nepi svikai vapinda nepapa svikai hope dzangu dzamakuseni ndati kudii svikai matindarota vanhu vatatu vachipinda nepapa ende foshuwa taiva 3 murume uyo hanamboda kumbobvunza kuti tadla here kana kuti tadini akati isa bhodho resadza futi takadla sadza ruviri tisati tavata in a short period isina 3 hours takadla sadza ka2 chibva tageza chibva tavata makuseni akamuka iyewo mene murume ndiye murume wane hanga dzatakanga tichidla dzemusungo ndiye waigara mugemu imomo ndiye murume wokundipa pijama ye bhozi patakageza manheru akati ko uyo asisina bhurugwa ndikati handisina bhurugwa zvikai pane bhurugwa rangu randakambopiwa namisisi rega ndikupe ndakapiwa bhurugwa repijama ranga rine kala yakadai so but bhurugwa iroro raichinja kala manje raiti svaiva sviya svaisvedza sviya zvimwe zvimucheka zvacho svaisvedza zvimwe sviya soglita ndio bhurugwa randakapiwa ranga risingana pekuisa bhandi rainguva rerekeni ndapiwa bhurugwa ndachena nepijama tabva paya shangu hatina svikai shangu modozodini motsvaka makavi ndaitsvaka makavi ndosunga shangu yangu nepanapa ndokuya ndosungira apapa kuti ndikwanise kufamba because yanga isisina zvimasoo zvese zvazvabva izvi saka ndaitosunga nemakavi makuseni amukatibikira sadza atijambisa waya atiperekedza atibudai makadai tabuda paya takafamba sadza rakanga atipa racho ratakanga taisigwa machikasi nenyama yakawandaka tikaona kuti hazvinhu zvorema izvoda kuti tingozvidla achiri makuseni iwawo tabva tadla sadza riya takaridla 9 dzisina mbochaya tadla sadza riya tabva tafamba musi wacho oyo takanga tasebera kumukopani kupipirasi takanoti tichinoti pane rimwe purazi paitwa zvamagrapes kusaidi rekuna nastekrafiro uku but uri kusaidiro remukopaniro tabva ipapo tanoti zuva roda kunovira yakabuya mvura imwe yechimvura mahwe baba laki ratakaita nderekuti pakomboni patakaenda bhulazi achiti ndo komboni imwe yataimbogara papasingachagari vanhu tichinopinda muzvimba zveya yakati ishurova ichipedza zvikanzi handei kumba kwemurungu tichinosvika kumba kwemurungu kwanga kuna mafesi avo mamwe ainzi vana bhudha vakatichengeta musi woyo usiku vakati uyu haasi kuda vanhu but pamudhara wacho mukamukirapo makuseni modi mowana basa takamukira kumudhara wacho makuseni kwabhudha paya takangonosvika tikanzi makumbo ehuku bikai vakomana munoda tikapiwa zvikukururu tikadla basa madori wana pano hapa hatodove chigara tose hachadoratidzwa nemba yekuti mukariwana mukadonopinda basa mogara muimba umu rakawanikwa here basa takanosvika mudhara akanochinja makasi sika hapana vanhu ndichatozovada kumberi uku isu tati tisingadi kumirira zvekunzi kumberi isu taida zveipapo ipapo tikati kana basa harowanikwi apa bhudha isusu tava kuinda mberi chibva tafamba tabuda pabhudha paya kwanga kwanaya manje ndo musi watakakwira gomo anoona kana wasvika mumukopani mwemwe pane zigomo riri papa iyo gomo riya usarikwira mndani usafa ukarikwira nyangwe ukanzi zvadini usafa ukakwira gomo iroro takakwira gomo na9 makuseni tichijamba N11 tichinokwira gomo riyeriye that was past 9 makuseni takavatamo mugomo mwemwe takakwira kusvika pamwe pachaitinyatsooona kuti
kunaibhomu ndo yanga iri last destination yedu because mukomana muhombe wokumba kwedu anga achigara munaibhomu. Saka takakwira bus vakataura kuti naibhomu iyo iri apo iyi, but kuti tiridzike gomo iroro, gomo riya rine mhuka, rine zvipembere, rine zvese, but kana Mwari ati unoinda hauna chaunoona. Takafamba tikanoti tava kuda kunosvika pakomboni, tikati vakomana ngatichivatai pano. That was 2-4 Makuseni. Tichibva tavata paya Makuseni timuka tadzika tapinda mukomboni, tapiwa chingwa nesweeted. Tafamba hapa pasina madhiri ekuti tichatsvaka basa. Tafamba taenda pane chimwe chimaini, tanosvika tatsvaka basa kune umwe muchinda. Zvikanzi ndai pachimaini apo takaona umwe mufana wesaizi yedu aigara neumwe muchembere. Muchembere uyu was close to 60, mwana ndofunga was kuma 20 something years. Zvikaendai pakomboni apo mubiki gwasadza nemukadzi wangu. Mbuya ivavo vakanosvika vakatibikira sadza zveshuwa rakanga rakanaka. Ndo musi watakafamba, ndo musi watakasvika munaibhomu uyo, because takazofamba tikasvika pamwe pamba peMZTCC. Tichingopinda pamba peMZTCC, vheni yakanga ichitori kumashure kwedu ichipfuura. Ndofunga yaitotsvaka voisu kana pane information yanga yanzwa. Tapinda paya pamba paya, tapiwa nzungu. Takanga tipiwa nzungu, tichiisa nzungu dzedu mumavoko. Enda ndisina homwe because pijama ranga risina homwe. Vamwe vakaisa muhomwe dzavo, ndichibva ndabata nzungu dzangu ndakaisa pa-t-shirt. Chidya nzungu zvikanzi muri kuendepi, tikati toenda kunaibhomu. Naibhomu was very close, ndo distance yatakakwira mota chete kubva pamba ipapo kunopinda munaibhomu. Tapinda munaibhomu, takapinda munaibhomu zuva rava kurereka so because munhu weye anga achitoendawo kubasa kunaibhomu. Pane mufuro waimaketera vanhu kunaibhomu kulocation uku kupumulongu. Tasvikawo taenda pamufura uya, tagara, vanhu vanochaisa kubva kumabasa. Chichi taitori nevanhu vaizikamwa munaibhomu imomo, vanasisi, vana vazukuru, vanasisi, but takachuza kuti no, let's not go there. Ngatidini, zvikanzi vakomana kana muchizoda kuvata maRDP ese mupumulo aya anga asati agara vanhu aya. Chibva tangonopindawo mune imwe RDP, chibva tawaridza puranga, chibva tavata pamusoro pepuranga. Makuseni tamuka tadzokera pamaketi paya. Tiri pamaketi paya Blazi manje aiziva zvese zveSouth Africa, ndiye akatanga kuwana basa pamaketi paya. Blazi vainda pasara ini neMuzaya tiri 2, isu hatina kwatoziva manje, takangofanana. Tasara pamufura paya, mukuru waindepi hati ini handichazivi, hapana munhu anefonika. Tasara ini nemuzukuru tiri vaviri. Ini ndiye chinhu chataiziva. Muning'ina weBlazi vangu inini ndo vakatanga kuuya, vakatora muning'ina wani wemuzukuru wataiva naye naBlazi. Vaya vamwe vaida kumbouya neni first time, vaya vakazouya, ndokupurazi ravaiva ikoko painzi kwaMandebvu. Masikati asvika, umwe muchinda wabuya, umwe anobva pamuseva ainzi Obedience, so best friend yangu muchinda. Takatozoita ukama, tava kurangaridzana zvokumashure. Zvikanzi vakomana kwamuri kuda kuenda ndokupi? Isu tikati toda kuenda kwaBhasoni kwaMandebvu. Kunongonzi kusaidi rokulekeresa. Anoziva kuti vanhu vakauya kumusha vanotaura zvakawanda, unobatavo 1-2 mawords enzvimbo. Tikati kunonzi kulekerese kwaMandebvu kwaBhasoni. Zvikanzi alright. Muzukuru ndiye aiva nejaketi rakanga riri nani panguva yacho iyo. Tikati jaketi toritengesa 25 rand. 25 rand isati yabuda, jaketi rakafamba anda. Inda yakakwira nejaketi kudai. Zvikanzi jaketi renyu vakomana iri rine leba iri, ndonoridzisira mvura. Saka inda ndava kuritora ne10 rand. Asi zvandichaita ndichadii, ndonokusiyai pamateksi ikoko. Kati munhu akangonotsiya pamateksi ikoko, tichaita pay forward. Vanonoita pay forward. Tabva laki racho ndaiziva mazita avakanga vauya vakazvichinja muno muJoni. Vanga vava kunzi vana Steve, asiriwo wavo ekumusha, zvokuti kana taiziva avo ekumusha taigona kutambudzika. Taenda pachirengi paya. Zvikanzi mukwira dzinoenda kuNeila, tikati kana tinoda mota yamuJerimani. Vari kumusha vaingoti kana tibva kupurazi kwedu tokwira mota yamuJerimani. Zvikanzi ndokwira mota yamuJerimani. Taenda pana muJerimani wacho, tasvika zvikanzi tikati toda kuenda kwaChris Basoni kwaMandebvu. Svika
mozivani ikoko? Tikati Steve anga akamitisa muzukuru wamujeremani, saka anga achitori munhu atori well known futi kunani, kuna mujeremani wacho uwoyo. Iye mujeremani panguva yacho haana kutiudza ndo madhiri akanga aripo. Zvikanzi ano imimi handi chipindai mota ndoenda nemwe vachanokuitirai pay forward, isu tatine 10 rand. 10 rand ye hatina kutodi kuibhadhara, takanosvika popekwa mandebvu pacho kuma6. Vanhu vanga vachaisa zviya. Baba munhu unenge akaonda, nyangwe munhu akaonda sei ukafa nezhara sei, musoro hauondi, musoro unongoramba as it is. Tasvika paya vanhu vanosvika vati takanosvika Blazi vaishandira kusango, vaioperator bheli panguva yacho iyoyo, chiya chi3-legged machine chechi. Pekwa mandebvu paigadzigwa puranga baba, raibva from kusango rogadzigwa ipapo rozonotengesewa zvimwe zvobuda zviri furniture, zvimwe zvaibuda ari marasha aya chakoi yai. Tichasvikapo pachakoi ipapo kuti takazoishanda sei, inogwadza. Tasvika paya pakwabhasoni zvikanzi vakomana, vanhu vepadeveloper mutembewi, kumura hembe dzenyu dzose murashi mukande moto ndai mogeza. Takapiwa hembe kubva iyo mukati dzakanga dzichipfekwa navamwe kusvika kuhembe dzokuzhe, svika machena. Ndio patakachitanga kugarika manje kuti tasvika pahama dzinokwanisa kudini kutichengeta. Zvebasa hatisati tagaya apa, tiri kumboda kumbogaina weight bozi. Zvanga zvisingatarisiki, tiri kuda kumbogaina weight. Ende uchitarisa kuti nyama yaidliwa ipapo mudhara, vanga vane kwavaitenga nyama ye20 liters A grade yaibuda nekumoseri nekumakona raita 50 rand bucket. Kune umwe murungu wakazongobhuroka waiscot, pane machinde ekumusha aita zveabatwa ipapo, nyama yakanga iri pamoto mudhara nezhara yataiva nayo. Takati tichibva kunogeza, mandebvu wacho waigona kutengera vanhu upfu, because waiti mushandi wake umwe noumwe waimupa 25 kg yeupfu mwedzi uchipera. Tagara paya, tamuka makuseni mande tiri kuenda kunomaketa pekwa mandebvu akati I don't have job for you. Mandebvu wanga asingadi munhu mukomboni make, wanga asingadi munhu. And that was towards December, because it was mid-October. Mandebvu wanga asingadi munhu paprazi pake, and waitozviziva kuti vanhu vachadini December vanoenda kumusha, and vaya vamwe vanenge vachienda kunorima vanga vadotanga kudi kuinda. Vanhu vakati vachingoti horei, vanhu vanga vasati vahora, vanhu vakarohwa nemoto kumahondo kwacho. Mahondo acho ainzi mahondo maovhoni aibika marasha aya. Zvanga kava kwakaita was like this, iovhoni kwete imwe ovhoni yakatarisana neii, pakati pane chimingi anenge ari 4 anenge achidhonza achipisa marasha ari 4 akadai. Saka dho rekupinda muovhoni ringe riri kunoku. Saka zvaita mandebvu anga neutsinye. Mandebvu anga kwaigona kudonhedzwa zimuti rava namakore rinenge rine zvihunde rekuti rakarara rakasvika apa, ronosvika rokondemewa kumapuranga, rinounzwa kumaovhoni uku, rinouya rokatiwa. Hapana mushini wanga usipo, mushini unongorikanda apa padhoo, vanhu muchasumudza modini muri paka. Saka pakupisa paya mandebvu was greedy kuda kumanyira kumari. Marasha aya mutemo wavo wainzi kana ikapisiwa hondo iyi yaipisiwa zvokuti inoswera ichitsva, ikarongewa nhasi yorara ichitsva, mangwana yoswera ichitsva, yozonovhagwa the following day, inofanira kuita mazuva yakavhagwa. Mandebvu aingoti nyangwe ikanovhagwa na4 makuseni, yavhagwa na4 makuseni handiti kuti moto usachidini ichidzima, mandebvu aikuudza kuti pedzisai nemvura, zvokuti motora mabhaketi emvura muchiti pfo. Saka zistimu riyeri harina kwekubuda nako, rinenge richidi kadhoo kacho rinenge richingori one entrance. Imwewo ovhoni yai yaipinda ma8 tani 3 ematanda, ma16 tani, because yaijonzwa nema16 tani madouble wheel kumashure. Tikati no, apa mandebvu vanhu vakati vatiza basa. Mandebvu haana kuudza vanhu kuti ndava kuenda kukomboni, wakangozviziva kuti pane timu rimwe rakambouya rikatsvaka basa pane apa, hakuna kwavakamboenda vanhu vaya varimo mukomboni. Ndo zvinhu zvanenge zvichitozikamwa izvozvo. Wangonosvika achingorova dhoo pamba paigara vazukuru vangu achitiwana tirimo. Ndakazonozviziva kuti handina bhutsu ndiri mukati mehondo, mukati memaovhoni iwayo, isitomati mahondoka, boza basa racho rogwadza iroro. Baba kunenge kuchibayiwa foko, anobugwa nefoko muchidhiramu remvura renge riri papapo, muchingotora mvura muchidi
muchingokupira mvura imomo. Ndakakushandako zve2 days. The following day ndikanzi iwe wakuenda kusango. Ndatopinda basa kapo pekwamandebvu. Zvikanzi iwe unoenda kusango. It's fine. Kwamandebvu kwaiva navanhu vaishandira. Mandebvu akanga achiemploya vanhu more than 500 workers. Because pane vaishandira musango, pane vaishanda kufactory kungogadzira mapuranga, pane vaishandira kumaovhoni, pane madepartment akangosiyana siyana. Tabva paya zvikanzi kumaovhoni, tiriko kumaovhoni. Tapusha kumaovhoni. Ndakapusha 1 day, the following day ndikanzi kusango, nchibva ndaenda kusango, takangamwika tiri kusango kuya. It was very easy kukangamwika. Kana mota yamaenda nayo makuseni iri truck handiti ichasenga matanda yodzokera namatanda kupurazi. Yadzokera namatanda kupurazi. Kana ikangonosvika ikaita breakdown, mukasatumigwa mota diki matokangamwika muriko. Vanhu vakawanda vakamborara mumasango nezvinhu izvozvo. Because pamwe masango kwamunoendisiwa munhu anenge ane phone haina network. Network was not common by that time. Zvokutodaro. Ndofunga tikazotogwa kuma past 10 usiku. Kwazongoitavo zviya zvokunzi vakomana vanhu vataigara navo ndo vakatozoti vanhu ava havana kudzoka. Driver watakanga aifanira kudzoka kuzotitora ndidriver aigara futi murumu maaigara vazukuru vangu imomo. Ndiye akazoti akazouya nemota kusango akatitora. Taenda kupurazi. Mangwana acho zvikanzi iwewe hauchaendi kusango. Ndakatozotsvakirwa pangu pari permanent. Basa rangu rakanga riri kucross cutter mapuranga nokudhaya mapuranga. Ndaiva ndava kushanda inini nesupervisor wangu nemuzukuru wangu tiri 3 because was a light job. Ini ndaiva nebasa rongoti kana vachicross cutter inde ndichibata ndichipushira mapuranga ndichitora mapuranga ndichipushira. Was a light job. Chibva tashanda ipo paya. Tatopinda mugeya rebasa. Mandebvu wakanga ari rafu panguva yekuti muchienda kutauni kupei kuye waitora rori yake yepani. Unoona tambo iya tosungisa nayo kumarori iyai, strap iyai taisungwa nayo neapa. Makagara makadero maipiwa 2 hours dzokunoshopa mutauni munaibhomu mwemwe. 2 hours. Pa 2 hours waimakaregister yega kuti wadzokera here kupurazi unosvika ukeyagedha hakuna kwawainda. Ndapusha ndiri pekwamandebvu. November apera ndatengawo foni. Blazi wangu auya iye wandakamboparadzana naye munaibhomo. Zvina kudomubata zvakanaka kwaakaenda uko. Akazoda kuti achimeka sure kuti vanhu vaya ndakasiya vafamba seiye angawanavo tumari kwaakaendavo uko. Achibva wazouya akatiwanavo isu tadiwa mugeya rebasa. Tava kushanda pekwamandebvu paya. That was 2006 October. November apera. December ndopandakazodaidzwa naMandebvu akauya akagara naye nepasi zvikanzi ndiri kuona kunge uri clever. Mandebvu akatanga kundizisa kudriver forklift. Ndochunhu chandakatanga kugona kudriver forklift, kuoperator forklift nokucalculate mapuranga. I remember muzukuru wangu akaenda kumusha ndikapiwa new team ndinda ndatova ikoko kumapuranga kucalculate macubics amapuranga. Ndakatobudisa link ramapuranga ndikapiwa bonus yangu yenwiwa naMandebvu. Nwiwa chairo. Nwiwa ndora bonus yandakapiwa. But zvinhu zvangu ndainyatsozviita in a proper way. Ndibva ndabva tapusha tiri pekwamandebvu December, January. Andakagara pekwamandebvu up to ndopandakatangira kugona kudriver chaiko. Ndakapagona ndiri pekwamandebvu. Ndakaita 2 years ndisina mbodzokera kuZimbabwe. Ndakazotanga kudzokera kuZimbabwe, that was 2008 muna June. Ndichinoita passport. Ndikataura kuti handidzokeri kuSouth Africa ndisina passport. Mandebvu akandiudza kuti ndiri kukupa 2 weeks to go home and come back. Ndikaenda kuZimbabwe ndandasiya blazi vangu pavakambouya vaya ndakazova first trip vakambosiya vandiaplayira passport. Vakandibatsira papassport because vakasiya vaita passport but dzakanga dzisingabudi makore iwayo. Saka munhu wakanga wachitongozviudza kuti pamwe haibudi pamwe inobuda because zvinhu zvatakanga tisiromborina mind. Saka pandakazongodzokera kumusha ndopandakanzi passport yako yakabuda. Ndopandakaenda ndatonoonawo muchembere munyama wandakaita. Because Mandebvu akazondipromota kubva kupurazi akatenga femu mutauni. Andipromota kubva kupurazi ndikapinda mutauni. Ndandava mutauni handava kushanda basa rakanaka. Ndava kuhorawo cheki ndaihora mari 1170 rand. Ndo mari yandaihora by that time 2008. Asi taihora iri cheki tonochinja kuABSA.
ndabva ndaenda kumusha. Ndatonosvika kumusha vana Muchembere ndakarohwa mari yese muBetty Bridge mudara. Mari yandakanga ndinayo, ndakanga ndine mari musi wama-election aya 2008 ndaiva muBetty Bridge was like ground mamusina vanhu. Ndakanga ndine mari yandakanga ndinayo. Mari yangu yakanga ichisvika zvekuma 2000 something. Mari yandakanga ndinayo muhomwe. Mari iyo yakarohwa ndikapiwa imwe haina kurohwa zvokuti yakarohwa, yakangonzi imwe ndakachajiwa kutakurirwa zvinhu kuisirwa pa mota yenzi inoenda kumba. Ndakatozokwira mota isiriyo neconfusion. Ndakakwira mota yoenda kuBulawayo ndichienda kuMberengwa. Ndabva paya ndakatanga kuburitsa mari. Zvikanzi mari yawatipa ifeki. Mari yandakapiwa ya mafeki 100 rand was close to 1000 something. Imwe yese iyi yakazongodisappear. Ndikasara ndine fake money 1000 something. Asi grocery rangu ndakasara naro. Mari yandakanga ndinayo yakanga yakanaka ipapo, yakasara imari yakanga isitori siri yangu yandakanga ndakatongoisa musocks. Iri mari yomunhu yakanga atondibatisa kuti ndindise kumusha yakanga iri 400 rands kuti ndinde nayo kumba. Mari yoyo ndio yakasara, mari yakanga yakanaka. Yangu yose yanga yava mafeki, asi grocery rangu ndakasara naro. Ndibva ndakwira mota yaenda kuWestern Clisson. Ndakanosara paWestern Clisson. Kubva paWestern Clisson kunosvika kumusha noza ndakaita 2 days dzakanaka. Kubva paWestern Clisson kuenda kumusha. Bozi ndakabva paWestern Clisson ndikaenda pamwe panonzi Pekwa KR. Ndo pandakazonogara ipapo. Kuchingonzi vakabva John. Handina mari yekuti ndingatoti ndine mari because mari yandaiva nayo yanga yava mafeki. Ende ndaichonyatsoona kuti newspaper. Ndakazoita ndakazokwira kuZupco rimwe raenda zvimwe zvainzi zvimaimuchuru so zvibhazi zviZupco zvidiki so zvaenda kuZvishavani. Ndasvika kuZvishavani ndikati ndoenda kuMusume. Ndakwira chimwe chimota chomwe muchinda chipikapu chimaster. Shakamboitawo maproblem murodhi. Ndaiva namaturusi angu. Ndiri munhu anofarira zvoti kana zvinhu zvakanaka ndinofarira zvimaturusi. Angoti akati unoda sandpaper ndaiva naro, anoda chakadai chipanera ndaiva nacho. Tabva tasvika kumusha. Ndakamupa 100 rand yakanaka murume uya. Tasvika Pekwa Mataka. Ndikati ndoenda kuMusume. Zvikanzi apo saka ndipe 5 liters yepeturo. Ndo pandakamupa mari yefeki ipapo 100 rand akanoisiya kupeturo mari iyoyo. Zvadzakazoita mhepo kundisumukira. Murume uya watonakirwa nemari iya zvikanzi handipe yose yaunayo. Wakandichinjira nereti kwayo mafeki mani iwawo. Ini ndikatomuudza kuti abo ainda atonondisiya. Problem yandakaita akanondisiya pagedhe ravatete vangu. Vatete vangu vaishanda pamission vari metron. Anondisiya pagedhe repekwa vatete. Haini ndadomupa mari, ndadova nemari kwayo. Ngati zvinhu zvanaka. Tabva paya taenda ndarara Pekwa vatete. Ndasiyapo zvinhu, ndaiva nezvinhu zvaitoda ngoro kutakurirwa nengoro. Ndaenda kumba makuseni. Muchembere. Muna Muchembere pane tumari twandaiisa. Ndaenda tombotenga zvimombe. Pane tumari twandaiisawo kana ndichiri kuno kundaimbotumira tumari pakaenda munhu. Saka Muchembere wanga achitori nemari yangu yaitosvika kuma 4000 something. Yakanga yakanaka. Tabva ndasvika kumba. Muchembere afara. Ndava ne 2 years kansina mboenda kumba. Muchembere wafara. Mwana wangu wabuya. Ndadoburayigwa huku. Takwera. Tavata. Uya murume wakaenda kuZvishavani akanonzi mari yako ihwakwani murakwani. Haisi mari. Adzoka. Hana kudzoka straight kwavatete. Wakadzoka kwaMataka kumaporisa. Akati uyu munhu wakandijuta uyu. Maporisa akanyora tsamba. Zvikaiwo pawakamusiya enda unosiya tsamba iyoyo. Vachanosara vachanoita kuti aivone tsamba iyoyo. Akati it's fine. Vatete vakauya makuseni vachipuva veta. Zvikai uya munhu wawakavuya naye nemota uya wavuya netsamba achiti uri kudiwa kumaporisa. Mai vangu vakati iwe zvinhu zvawavuya nazvo hauna kuba here? Ndikati Muchembere ndikaba zvinhu izvi ndabva nazvo John izvi marisiti anongova mukati ava. Zvikai unodero wangosumudza zvechinhu chomunhu ukavuya nacho pano pamba. Ini ndaidoziva kuti chatsva mari iyai. Ini ndakadozviziva kuti apa chakabvondoka. Ndikati kuna mama ndipeiwo pamari yamakachengeta iya ndipeiwo 1000. Ende zvazvakanakira mandebvu tatine maID ane foto rangu inini nezita rangu randainzi Wellington mazuva acho iwayo. Ndasingashandisi zita rangu chairo ndainzi Wellington. Ndaiva neID
neenvelope yangu ine payslip yangu inoratidza salary yangu kuti mwedzi wangu ndokora 1170 rand ndopei yangu yemwedzi iyoyo. Ndaenda kwamataka, ndakaenda nemunukuna wangu anonditevera ino kumashure. Ndadopfeka, anozwa kuti kana tiri kuno pataitanga kushanda paya taitiwo mwedzi ukapera unotumira hembe kumusha uchiti ndozonodzipfeka ndiri kumusha, ende for sure ndakanowanavo dziriko dzisina wadi wapfeka. Ndaiva ndakadopfeka hembe tsva musi wacho. Ndaenda kumapurisa kuya, ndasvika kumapurisa kuya ndikati zvikai pane nyaya iri pano iwe wakachinjira munhu fake money. Ndikati fake money ini ndakairamba zviri smart, ende ndairamba zviri smart ndikaiburitsa nehumbo kuti inini mari yangu unoona, tarisa payslip yangu, tarisa ID yangu yokubasa iyi, payslip yangu ndiyo iyi, tarisa imwe mari yangu iyi inodova pamari yandakadini yandakamupa pakasara 1000 rand iri. Zvika varume mohora imwe unomboita basa rei? Ndikati ini ndiri operator, ende for ndaiva maoperator mamachines akasiyana siyana yemapuranga chichi panguva yacho nemaforklift. Ndikati ndiri operator zvika mohora imwe. Zvikanzi iye wacho iye, zvikanzi enda kuna officer in charge ndichingonovapawo nyaya yangu. Zvikanzi hai mapurisa makapiwa nyaya makakanganisa, maidofanira kusunga munhu uyu wakauya achiti kwai ndachinjigwa mari. Officer in charge vaidoda kuuya kuno kuSouth Africa but vanga vasina line manje rokuti vanovea sei. Ndikati hai ni line rakazara officer, musambobva makambozvinetsa zvenyu, inini ndinodonosvika ndichikupinzai basa. Zvika ndichidokora mari yakaita sei yako iyi. Ndikati zvishoma izvi, imwe makadodzidza, isu hatina kudzidza zvokuinda mberi. Imwe makadodzidza munodonosvika muchidopinda basa kwaro. Nyaya yangu yakava neuremu hwokuti yakashayiwa basa kumunhu wandakanga ndachinjira mari. Ini mari yandakasiya pa 1000 paya ndakasiya mari yaita 200 rands, ndikadzokera kumba ne800 rands. Ndikanosvika ndikati muchembere vanhu vanga vachiita confusion. Munhu uya wandakakwira chimota chake ndio wanga achiti ndakamupa mari yefake. Ini mari handina kana mari yefake yandakamupa. Tabva paya zvikanzi it's okay. Ndagara kumba ndikati ndauda kuti maprocess angu emapepa angu kubva kumalicense kubva kuchii. Ndabva ndaenda ndikati muchembere mazuva angu ekudzokera akwana. Ndakudzokera asi ndichaenda nekubulawayo, ndokwanda ndakaaplya passport. Ndadzokera nekubulawayo, ndasvika kubulawayo kuya ndaita mapepa angu, ndatora passport rangu, ndaita license rangu class 2, chipepa cheblue chechi. Ndadzoka ndavya ndichisa permit, zviya zvemapemiti zvataiva nazvo zviya zvemapurazi zviya zvokuti waipiwa chipemiti chokupurazi uko che1 year. Ndavya ndichiita chipemiti chechi yekugwizi uko. Ndichidzoka munaibhom ndakanoita kumusha, I think ndakanoita close to a month. Ndakawana murungu akachinja akati basa rako iwe rakapera pano, ndakakupa 2 weeks. Ndaenda pewa 1 week, ndakakupa 1 week, saka basa rako rapera. Ndikati murungu ona mapepa andinawa, ndio zvinhu zvakanga zvichindinonosa. Wakaita sachauruka kusvika pandiri. I'm the second person because plus wangu ndiye akatanga kuva nepassport but anga asingashandiri kwataishandira. I'm the first person okuva nepassport. Mandebvu ndichimukandira passport, ndichimukandira chipepa cheblue chedrivers license chiya, passport ine permit mukati. Akati pinda, andakapinda muoffice ndakabakwa ruoko. Ndara zvinoita Mwari kana ada. Ndakapinda muoffice ndakabakwa ruoko ndikatendekebva yadhose zvikai basa raunenge uchingoda kuita you can do. Zvino nhasi mboenda kumba unozorora. Ndoda kuti ugozondiexplainera kuti wakazviita sei kuti uve namapepa. Ndichibva ndashanda pekwa mandebvu. I think 2009 ndo pandakati pekwa mandebvu basa nchadi. Ndadobhindauka ndikadoti anchadi basa. Ndakatoramba basa zviya zviri zvimwe zvokuti ndatoda kupinda nedzangu. Apa ndaiva nemumwe mukadzi wandaigara naye madhezi acho iwayo, navamwewo mai vandaigarisana navo pamazuva acho iwayo.
ngati haini basa ndichadi zvikanzi wafungei ndikati haini grade rangu harichasiriro mumapurazi because nguva yacho inini ndaishaina because ndaiva neaccount ndekuti ndaigona kufonegwa nemunhu ari kucape town kuti tipovo account number yako to me zvakanga zviri zvimwe zvinhu zviye because ndaiva neaccount yangu yestandard bank panguva yacho iyoyo saka ndikati haini basa ndichadi pekwamandebvu apa handisati ndadi ndewana rimwe basa madhiri acho manje ndaramba basa paya zvikanzi ndakati ndakagara pamba pakasvika vanhu ndaenda ndikatenga zvimwe zvinhu zvangu zvandaiva ndichida kuti zvinde kumba malaicha akasvika pamba ipapo ndiye munhu wandakatozoshanda naye muzuva ndaramba basa ndakabva ndatopinda basa ndikadzinga munhu ndakatodzingisa mumwe muchinda wakanga atopinda basa kumuchinda iye achiti ndimalaicha ndikati asha haini zvokulaicha ndo zvangu ndakambolaicha kupi ndanzi ndamboita zvokulaicha izvi zvokuita malaicha izvi ndanzisina mbozviita ndikati ai kundokubasa kwangu makastoma upedzi ndadofamba mudzimba dzavanhu ndichitotaura ndiri malaicha munaibhumu mumwe vanhu vakatanga kutoresponda chinonzi business baba from scratch you can start business ndo chinhu chandakadzidza zvinongoenderana kuti how you approach people unotaura sei navanhu pabusiness ende business strategy yandakashandisa pakulaicha ipapo apo yakandidzidzisa zvakawanda ndichibva ndatoona zvinhu zviri kutovungana mutaiuya munhu wedoita dukuzve tamuka iri satadhei taenda pekwatonisi vanhu vaida pekwatonisi paya tadonosvika taloda takaloda mari yaisvika mari kuma16,000 murume uya akabata mari so 16,000 akati shamari ngatichidorova pasi taimbozviziva kuti kunokurosa nemota ine SA registration kunodiwa bepa remota logbook takaenda tisina takatongocheka kutongoenda kubhodha tanosvika kubhodha zvikanzi logbook unorwa nepi ndo patakazoona kuti mukomana aiteverana nemufana wandakanga ndinaye wacho iye wandakaenda naye tanga tiri vesame age vegore rimwe ndiye akazoti no atsvaka blas vake vanga vari mupurisa pabhodha paya vavuya vazoita zvokuti strategy yokuti bepa rifaxisiwe from munaibhomu richiinda uko because baba vake vanga vari mupurisa he was a captain munaibhomu baba vemufana iyeye so hazvina kunetsa kuti bepa rifaxisiwe rindechi kubhodha rikavuya takirosa ndadoona kuti chimalaicha chonakidza ndadopusha nechimalaicha ndava kudosenga vanhu vakafa kudurban chaiyo chaiyo ndakaiziva ndichitevera chitunha kudurban uko kutevera munhu akafira kudurban aienda kuna nabhinga uko kuna nadheti ndo pandakaita chimalaicha chimalaicha chechiye unoziva kuti zvinhu zvinozongoenda nekuti iwe how you handle your business ndakakurumidza kuita negligence yokuti negligence yandakakurumidza kuita ndeyekuda kutumira zviya zvokuti chindiitirai zvakadai zvinhu ipapo ndo pazvakaita skandali hondo dzikati dzasimuka ndikati munaibhomu handichagari ndichibva ndaenda kuswaziland ndanogara kuna nabhevhula uko kubva ikoko ndo pandakazopinda mubhizinesi ramatraki sokutaura kwandiri kuita iko zvino izvi ndakatanga kudhiraivha marori kare matraks ndokwandava iko zvino life ndo pandava kuti life yavavo kutaramuka zvichiinda kusvika ndazongokurawo mulife. Aiwa tinotenda eva nguva yakanaka tichinzwa nyaya yenyu dzakawandisa nyaya ndinovimba kuti tichakudanai futi nyaya dzakawandisa mudhara tinzwe dzimwe nyaya dzakawandisa asi sechirongwa chedu tinombodzokera munyaya yapijana tichimbobvunza mibvunzo kubudikidza nezvamataura but aiwa tavarayirwa ndofunga taita 2 hours tichivarairwa chaiko dzotoda kunyoregwa bhuku handisika mati maipitika matanda kwamaipitika matanda kuita sei kupitika matanda kupitika matanda kuisa danda pafudzi apa handonoona matanda aya anokatiwa ma2.4 ayaya muchimakandira plantation kaisiri nzvimbo iri flat plantation inogona kungoita mugomo saka mugomo memo hamukwiri matractor kana transport inotakura matanda danda rinobhidhikiwa naro uchiinda naro pasi danda rako kunosvika naro pasi kuti nti unopaka matanda ako kuti ndabhidhika kana kuti 200 matanda uchibva nawo uku ndo basa racho iro rokubhidhika matanda
mukataura imimi kuti maitsvaga foja dzechikuru chirova foja dzechikuru sana nhasi here aiwa haiko zvino hai good munhu hanzi good munhu kana bhiya hai ko ipo pepe pamakatanga kuuya South Africa handiti maitera blas vanga vatungamira that session yamakaita chiraundi ichocho ichi makamboita mukana wekucommunicata kana kuonana navo here kana kuti vazive kuti mufano wangu akazofamba so info hai izvozvo zvinhu hazvina kumboitika blas ndakatozovavona pasecond round ndo pandakazovavona ipapo bcause kwedu kumusha like kwedu kwatinobvako isusu nyangwe zvikanzi indoona senge kwanga kuri ushingi vabereki vaifara vasati vaziva kuti mwana ari safe here ndo imwe problem yatakanga takafesana nayo kuti vabereki vedu isusu kumusha kweduka vaitopembera kuti mwana wangu waenda joni pane maoccasions akaitika ekuti very few zvavo ndo vakafira mugwizi nechichi vekurawana maguma vamwe vainzi vafa but later on unozongovona munhu adini adzoka zvanga zviri zvinhu zvaizvo kuti joni kweduko chinhu chokuti vanhu vakawandisa zvokuti ini ndakatombonosvika kuna naharare uko ndikadai ndichimboshanda vamwe vanhu havazvizivi izvozvo vamwe vanhu vakatanga kuzoziva kuti kune tauni kuzimbabwe vava kutora mapassport tauni yavo was coming to South Africa mati maidedzwa nezita rekuti Dr. Sadza ranga ranatsombobva papi muzonzi Sadza Dr. Sadza unoona kana uri munhu uya uyu munhu ari less privilege mudunhu handiti pane kaadvantage kaya kamwe kaunotobva nako navanhu kekungonzi munhu kana munhu akaita chibasa chake unongokuti daidzai ningi wacho akadaidziwa munhu anenge asingadi kukupa mari anongokupa chikafu saka nguva zhinji dzangu vanhu vaiwanza kuti kana zvezviye ndikapedza kuita chibasa vaizviziva kuti ndiri munhu unongogara akarohwa namandudu fodla dzake handiunovona saka vaingoziva kuti uyu unongova munhu pamwe unongodini tongomupa sadza uchangoenda nendiro yedu uchadzoka nayo ndakambosvikapo pathat extent iyoyo yokuti munhu uyo nyangwe ndikangonzi veutsemure huni apa kana kuti veutore bhara unonditemera huni kusangoko yes ndototora bhara ndoenda ndinotema huni kusango but muripo wangu wakanga uchiripiwa nesadza kana nechimwe chinhu chinodliwa saka vanhu vakangopedzisira vava kuti Dr. Sadza nekuti ndaisingati ndakaguta kana munhu akandipa chikafu ndaingotora ndichidla ndichinda ndanatsopa patisisekwa then vamataura kuti makazombodanana naticha maimakura sei mazuva aya ndakura because that was 2006 inini ndiri wa85 if you calculate makore ipapo you can monyatsoziva kuti nhandina makore mangani ipapo saka muri wa85 95 2005 samaimuri ma21 yeah alright kozi kudanana nemuticha zvaishamisira because ndakanga ndichidoremera vanhu kana mungome ndaiva munhu uya wekuti ticha ndasingadi kuti anyatsozviziva kuti ini ndiri munhu anorova dhirihora ndaitova nedhirihora rangu riya rekuti ndaidoenda vokutengawo madhirihora navamwe unomaona mafodya yekumusha ayaya ndotonoti ndaidovamo nebepa rangu bepa reshuga yayo kumusha chairo original racho rakudhara rere waiti ukaridai so raibuda mutanda bepa riya wainyatsoripeta zvaunoda bepa reri vana vechikoro waidonokwachuravo bepa manewspaper kumusha kuna unotenga kukwachura mabhuku evana vechikoro wotonyatsokutoripeta nezhira yekuti unongoti kabepa kaya wodomuona so kuita rizla wotomuona wotodini wodobhema naro sa makazopiwa start yekuti mubike doro mutengese asi kamari after maspenda doro racho infact makazobata kaunga mari kashoma mukandokabvarura futi kumberi kwete kumberi takatongokarovera ipapo because takatoenda nayo kumashops epamusha ipapo tikatondodzoka futi tisisina mari yacho tikatombogara mazuva tisina mari tichitsvaka nzira dzekuti
tichaita sei isusu emi yedu ka dai kwanga uchinzi sistreni havana kuuyawo jeni yedu yaigona kutotangira padheni netsoka kuuya kuno kuSouth Africa ndo zvanga zvatovapo izvozvo. Tingati makabuditsa mari padova? Mari dzacho dzakudhara njambodziziva here? Handidzizivi handisina kulu ndikatotaura figa ndinganyepa because mari dziyaka sevanhu vaingotengesa takadhakwa ka mazuva iwayo tainakibwa nejoyi zvokupinda mukati mudhara zvokuti kana kuti iyo mari yacho yakabuda imari padoro dzimwe dzakangoperera muzvikwereti handifungi kuti pane vamwe vakazombotevega ine mari idzodzo. Saka imimi mataura imimi mukati kungunduko handaisaziva kuti kune joyi yakadaro paten of jaws apo. Ijoyi yakaita sei? Paya pangundu paya pane yese mudhara paya panongori neyese. Unozwa kuti kana munhu tikanzi joyi ka hapana pangambonzi kwanzi kwaita joyi pasina vanhukadzi. Izvozvo zvazvisikwa izvozvo. Chinhu chinonzi joyi kumunhurume hakusi kumwa doro. Kutamba uchitamba navakadzi ndo rinonzi joyi iroro. Kumwa doro harisi joyi riya. Ukaona munhu achikuudza ndanoenda kujoyi kudoroka haunenge achikunyepera. Hapana panhu paungamboti kwai ndangoenda kujoyi redoro. Ina ndioni riri joyi. Kutamba navakadzi chirudzwa redhiyo here kutamba redhiyo. Unoziva nzvimbo yainenge ichingova pachingoita maactivities akawanda like zvokungoti vanhukadzi even akasadanana neni but pachingova navanhukadzi vanenge vachingovapo vachingoita vove vachimingila dzavo vachididi presence yavo ndokujoyi ikoko. Taisingazvizivi. Then avo vanga vazosiyawo bhurugwa murodhi ava ranga bhurugwa trouser here kana kuti bhurugwa rodzwa kuti muzoziva kuti nderechikadzi? Buromukati chairo kuchivhara ngozi chairo zvinenge zvanyanya kuita sei? Ameno ndingatonyepa ndingatoexplaina nema. Alright. Toenda pane imwe question. Mataura imimi kuti nzara yakakubata ende makazombosvika pamwe pekuti makazotodya mukabikirwa mabhodho after mambodya mbishi yanga mukabikirwa mabhodho. Muchinorangarira here tichirotanga chirongwa kuti mati muri muremba maremba havanyanyi kugura chagurwa asiri muremba. So apa pamaidya apa chitendero chenyu chiri papa? Ndosaka paya mukanyatsodzokera kumashure ndataura kuti vachiri kunyanya kuchikoshesa ndevakadini vakagara kumusha. Isusu nokubuda kwatakaita izvozvo izvi it's very rare kuti ndinotenga huku idzi dzava kungonobrawa nemishini idzi dzichingonobuda dzakadero dzinoto mushini wacho unooparatiwa nemunhu wokwadhuve. Saka tongovona zviri zvinhu zvokuti zvakangofanana iko zvino. And then pamazosvika pane kambani imwe yaiti toda vanhu vanotamba bhora topinza basa. Why kutanga utozvinzwa kuti kambani inoda vanotamba bhora first? Praz kwete kambani. Praz kora igoda vanhu vanotamba bhora ndokugona basa. Aiwaka zvinenge zvine advantage kwavari kuti vanhu vaone nechiremera kuti Praz iro rinogona bhora iro. Praz iro rinogona bhora iro. Handimovona. Alright. Mubva matiti hanzi makazopiwa visi mwiwa iri bonus. Right. Kureva kuti kainga katorika system ke paPraza? Ndingati as such yanga iri system yepaPraza ipapo. Murungu uyu wakanakirwa neperformance yandakaita. Because performance yandakaita ipapo iye wakanga asinga expect kuti angawana munhu angamubuditsira order yaaida. Paidiwa 21 cubics dzamapuranga patime yacho iyoyo. 21 cubics it's a super link ine trailer 6 meter kumberi ne 12 meter kumashure. Ndo inonzi super link iyoyo inenge yakazara ndo 21 cubics dzamapuranga idzodzo. Because kana ari macubic rema 114 by 2.7 renge rine 98 mapuranga it's a cubic. Saka imi makafila sei kupiwa visi? Ndakafara
zvokuti dhu ndakafara because murungu yeya wairova manje mandebvu wairova ndosaka munoziva kuti physically kana dombo unoona zvinotaura shona yavakuru kuno kunonzi sekai usimbe nhamo haisekwi shona yayo ukanyatsoiteerera ine kamwe kakutaura kainako kana vanhu vakuru vachiti sekai usimbe nhamo haisekwi zvinoreva kuti ngakusekwe munhu usingadi kushanda kune unoshingirira kushanda asi zvichiramba kuita iyoyo yava nhamo kune nhamo neusimbe zvasiyana ini life yandakararama yanga iri yenhamo because ndaishingirira asi zvisingabatani pamwe zvaibatana pamwe zvairamba iwo mafeki amakazopiwa mafeki emaranza mamapiwa sei makavharwa sei kubva kwandakaikwa kwakanga uchingova easy unoziva kuti kana kubva kwandakaita zviya zvokuti unenge wakakombiwa navanhu vakawanda ende uri uchinyatsozviona kuti apa ndinogona kutorebwa zvandinazvo kana kuti vanhu ava handizi because nguva yacho papasina kana mupurisa saka ndaiti ndikabuditsa mari yakanaka handiti vondidzosera voti mari yako yakaipa ndobuditsa mari imwe yakanaka vondidzosera vonditi mari yako yakaipa kusvika mari iyo yaita 1100 something 1000 yeah vachinipa mafeki yaita 1100 ya ndakatozviona kuti mari iyi mafeki because weight yacho yakanga iri handi ndaitoodzosegwa ndichiudzwa kuti mari iyoyo haiiti ende nandisina voice bet bridge moiziva zvakanaka inofa munhu bet bridge vamataura kuti blazo yenyu imimi vainzi steve vakunoko ndobva ndazoonawo futi mimi makachinjawo zita mava kunoko chii chaikonzeresa kuti vanhu vazochinja mazita chaikonzeresa ndechekuti unoona mamwe mazita atopiwa navabereki vedu kumusha ekuti indoni nyasha dzasha handiti pamwe izita rekuti pakuzvagwa kwangu pane zvakaitika handinoona zvino kuve kumurungu wemuti kwai ndoi nyasha dzashe iwe usina bepa raunaro rinotaura zita rako unongotsvaka rimwe zita rinorerukira murungu kuti ndikamuti wellington zviri right because kudhara taingozviwira isu tisina mapepa kana chitupa taidosiya kumusha isu saka uyu mandebvu makamudza kuti munzi wellington manje mazove nepassport makamuti chii because passport inoiswa zita chairozve mandebvu wakangoramba achingodaidza nezita rangu rakudhara iroro wellington because passport yangu hapana chaishanda pekwa mandebvu yaingova passport yangu inini kumapurisa hapana pataiti chii register rataiva naro kushopu nemari dzataipiwa isi taipiwa cheki mumavoko isu taipiwa cheki mumavoko tonochinja kuabsa taipiwa cheki yeabsa ndokwatainochinja kuabsa saka zvakanga zvisinei nekuti ndava nepasipoti kana kuti handina pasipoti because chinhu chandakanga ndichishanda pekwamandebvu ndakanga ndichishanda zvisinei nekuti zvinoda mapepa mukati zvaingova zvokungoenda kubasa chete as long basa rake raita asi akazvonake kuti zita rakachinjwa ina handifungi kuti zvinhu zvanga zvakakosha kwaari handifungi kuti zvinhu zvanga zvakakosha kwaari ini nokuti hapana musi wakambozama kumbodaidza zita randakanga ndinaro ende pasipoti rangu wakadombogara naro kwenguva refu zvese mapepa angu akatombogara nawo ndikazomatora angu ndava kuda kuita zvamabhengi angu zvokuvhura maaccounts angu but zvanga zvisina dhiri mubva mazopedzisira imi mechiti makatozomboenda kudurban kweso kutora chitunha kudai mamalaicha ruzivo rwangu inini zvitunha zvinoyambutswa nemafuneral parlour kana kuti vanhu vane malicense akaviya zuro awa ndezvazuro izvi vananyaradzo vanazororo izvi kudhara taingozviti mota yamunhu inodongozvi munhu akangonosvika akapiwa mainjection ake ehealth anotaridza confirmation yekwadoctor chichi zvinhu zvese kuport health ndio yamaingosubmita izvi zvanazororo izvi zvakaviya zuro pano izvi vanhu taingozviindira nemota dzedu kumusha izvo kuchingoi wainda wanobhadhagwa nemombe
waenda vanobhadhagwa nechakadai. Izvi zvakauya zuro izvi ndezvazuro izvi zvamapala izvi zvava zvechirungu izvi. Pakatanga kupinda vanhu napabhodha ndopatanga izvi zvunhu izvi. Saka imimi mechizoona imimi ndezvipi zviri nani izvi zvakudhara zvamaingozviyambutsira zvitunha izvi nezvamanje manje zvaana zororo izvi zviri nani. Unoona nokukura kwatakazoita mudhara takabva kuZimbabwe handiti tikambouya tisina chinhu handiti, but you grow mupfungwa nepamari futi financially munhu unokura zvinokuvhura njere dzako dzichiva plus nemukadzi ndakazoroora mukadzi wandinaye nezvinhu zvakawanda ini ndinoona senge zvana zororo izvi zvinokwanisa kutibatsira zvokuti dai tanga tiri vanhu vakati ngwarei tajoina vana Great Hope idzi vanomiramira vanhu vayavo wobhadhara zvako mari yako zvishoma. Ndinogara ndichikurudzira vanhu kuti unoona polisi chayakanakira chunhu chokuti unogara uchibhenka mari yako uchiisa kwausingazive because rufu pagunowira. Ine mudhara iko zvino izvi ndauya muno muSouth Africa ndaka-upgrade, ndinodhiraivha marori, ndinobuda nyika ndichienda, ndinoita zvakawanda zvakasiyana-siyana, ndinoita zveconstruction, ndinoita zvamarori, ndinobuda nerori izvo zvinongonosvika ndonzi gi. Saizvozvi kutaura kudai so muakaunti mangu memusina kana mari ndafa ndinonetsana, ndinonetsa vapenyu. Saka inini ndinokurudzira kuti dai vari vanhu zvavo vanenge vachikwanisa kuti vataure. Ini ndinoona senge zviri bheta kukwereta mari yokubhadhara polisi pane kuzoti titi pekupedzisira. Yes, tinawo magroups edu atinobatsirana seSuperline pedu tine gurupu redu rekuti pakatonzi pafiwa izvizvizvi tinoreza mari nokurumidza, but ini pagurupu iroro ndinongoibvisa mari ndichingotaura kuti vanhu ngatijoinei mapolisi because dai tanga chikwanisa kuwana vanhu vakaita sana vana Great Hope vana Mukoma Munetsa vachikwanisawo kutipawo kana mamwe maagents anokwanisa kupinda magrupu edu emarainai vanokwanisa kuwana tichivarondedzeravo zvimwe zvinhu zvinokwanisa kuita. Vanokwanisa kukurudzira vanhu, tina magrupu emaraini medu aya ngavapinde magrupu imomo vachikurudzira kunaka because there are very few people vamwe vari mumafacebook vanotevedzera maadvert avanenge vachiisa mumafacebook, vanenge vachitevedzera zvinhu zvavanenge vachiisa pachii nepachii. But unoona zororo inonetsa pakuti haina munhu anokwanisa kuti azotiudza kuti kana ini ndikakuudza ukasateerera. But Mukoma Munetsi ndinoona vachisocializa navanhu, vanosocializa navanhu handiti, vanokwanisa kuti vapinde mumagrupu vachibetseredza vanhu kuti vanhu itai so, vanhu itai so, vanhu itai so. Even vakangoedhiwa manhamba mudhara pamaraini pedu pane occasion imwe yakamboitika yekuti vanhu vakafa zvokuti vanhu vakanga vachifa zvokuti tichibva kunoviga umwe munhu tareza mari 26,000 munhu aenda kuZimbabwe, tichidzoka kusvika pabhodha unonzwa uchinzi umwe wafa. Vanhu vakapedzisira kufa ndepamukoma wangu ndopatakazoti no, vanhu vanoda kumborohwa, tikamborova vanhu chaizvo parufu kukambodispesa vakadzoka. Izvino zvinenge zvavamboenda vakufa zviri nani. Saka zvinhu zvakadero zvinenge zvichida tikadhila kana kuti nevanhu vakaita sene Great Hope indoona senge yakanaka kuti vanhu vashande nayo because ine munhu watinokwanisa kusocializa naye, unlike vana unosocializa naagenda asiye muridzi wekampani uya ane marketing strategy yake yaunova iyoya pamwe yausiriyo yaunozonosangana nayo. Because we had a problem patakaenda kumusha tichinochengeta mukoma wangu, takaita problem pabhodha, mota yake yanga isina vanhu, ndakabudisa inini mota yangu inini ndikati iwe ndoda kuinda newe wacho. But pane kamwe kakuti inini mota yangu yanga iri first time kubudisa kuinda kuZimbabwe handiti ivo mumota mavo vati vanoda vanhu 6. Isu taizviziva kuti kumberi kwatichaendako chambonosvika tombodisciplina vanhu because kufa kwanga kuita vanhu kwanga kwanyanyisa. Tikati no, isu tofanira kuinda nemota yedu yekuti kana zvikaoma tenge tichifamba nemota yedu. Yakanetsa munhu uya akatibata rafu mubhodha, akatibata rafu zvokusvika pakuti ini mota yangu yakazobuda na4 ende mota yangu yanga yakanaka, ndanichangoitenga kuno umwe munhu ndisati ndaichinja ownership zvese zvanga
saka zvino izvo zvakatitorera nguva semunhu waini ndajara iko zvino izvi kumalaicha ndakabva ndinobuda namarori handina basa nde ndakagara murori aje ndachita mapepa saka zvanga zvava zvinew system takanetseka zvokutorevesa chaio. aiwa baba tinotenda ende tinovimba kuti next time tichakuonai zvakare. But ivo zvino mava nemhuri? Mhuri ndinayo, ndine vana 5 nemudzimai ari kukumba muno kumba kwandogara Midrand. Vana vari kuZimbabwe. Vana vakazoenda kuZimbabwe why? Ndakambovhagwa izvezvi zvokuti unenge uchida kuita zvakawanda. Ndakambovhagwa kumabhazi uku ndichida kuhaya bhazi. Izvo kuti ndiitewo zvokudai. Ndikavhagwa kusara ndegara kuDurban kugara muno muJoburg hakusi kuda kuvhagwa uku. Ndakatouya muno ndakavhagwa ndiri pa0 ndikatoona kuti the best way rega ndichimboisa vana uku ndichitanga kusetla panyowani. Ndo zvakaitika izvozvo. But anyhow ndakagara ndichingori mumarori saka ndiye ndichingomingla ndirimo mumatrucks imo. Tinotenda nenguva yenyu, tafara chaizvo kuti tichitaura nemi. Tafara kuti mauya mukatitsanangura zvichabatsirawo vamwe vanhu. But vanhu ngatikurudziranei kuti tive namapolisi. Zvisinei hazvo nokuti vaita polisi yekukambani ipi, but ini ndinokurudzira kuti ngative nepolisi mumadunhu atinobva. Tinobva kwakasiyana. Handinoona vanobva kuHarare, vanobva mutauni zvokuti mutauni maagere momo agere nemunhu unobva kuChikombedzi, unobva kupi, but isusu vekumamisha. Video iri ngarinde kuna vamunetsi direct chaiko ngavabate vanhu vekumamisha vavakurudzire kuita mapolisi. Vanhu vakawanda tiri kutambudzika zvokuti unopedzisira vamwe vanhu vaisa muromo padivi. Situation yandinayo pakanzi paita rufu izvezvi, which means ndinototadza kucontribute panozonoitika vogwa kwedu. Handinoona unenge usina chi. Vanhu ngaticontributei zvimwe zvishoma but vanhu tichikurudzirana kuti tive namapolisi ekuti tinoziva hedu zvinhu zvinombooma munyika mumavatorwa matiri zvinhu zvinombooma uko nouko but ngativei namapolisi. Aiwa ndichazamawo means kuti ndivasendere varione kuti ngavapinde mumagrupu especially emumamisha aya. Emumamisha vanhu vane magrupu avo ekuziva kuti ichi chimana chedu ichi, kana tikaugwa nedambudziko rakadai tinoenda kupi, zvinotirerukira sei. Handinoona because you find out kuti vamwe vanhu vanotozosvika pakubatiwa rafu vasingazivi kuti vari kubatiwa rafu. Iri nyaya yekuti havana munhu wavanodhila naye direct. Ukapinda muchitoro chimwe uchitenga, chitoro ichocho chinopedzisira chakuziva. Chitoro ishopu. Ukapinda mushopu imwe uchitenga, shopu iyo inopedzisira yakuziva, saka unopedzisira wava namaadvantages aunenge unawo. Handinoona. Saka vanhu ngativei neshopu 1 yatinopinda tichitenga sedunhu. Tikaziva kuti dunhu redu iri takabatiwa kana kuti neGreat Hope, toziva kuti tiri veGreat Hope dunhu rose. Vanhu vakajoina polisi vangani mudunhu medu ngatibetseranei kukwereterana mari kuti alright uyu munhu this time pagroup redu uyu munhu asi kushanda ngatimubhadharire polisi yake mari yake igare iri up to date. Zvinhu zvakadaro zvinotibatsira. Bozi South Africa takaiona in a bad way. Ndakamanya nazvo zvituna izvo. Ndakambomanya nazvo, chimwe ndakamboda kuchisiya mubhodho. Ndashungurudziwa chisina tsamba yekwadoctor. Confirmation. Ndakamanya nazvo kwese kunana Bhinga uko ndakasvikako. Aiwa, tinovimba kuti zvichasvika kunzeve ivavo. Ngazvisvike tigone kubatsirana. Tinotenda. Muve nenguva yakanaka. Nesu tinotenda. Tatenda hedu. Across the Border season 2 row 1 Linda take 2. Aiwa musimudze chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse. Zvaunoona zvinoitika chese chine miko yakaipa chishaye simba. Unongo chigurira uchitega ndikurumbidze ndadaiso. Ndinenge ndirere chinoro
kunyanya zvimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka. Penya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamwe chasimudza vamwe mukuru vandira tichifamba nemuzi road zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini. Vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita Timsani Mulambo Mafanise. Tisingapedzi nguva katipindewo episode yanhasi. Saka ndangotaura kuti ndikuende Johannesburg netsoka. Ana mai ndobva vanga vari paitesa musika ndobva vato neziro atsitsi ndobva vanotengera 2 liter yecopi.